zvazvakaita pakati pekunamata Mwari ndezvekuti isusu musangano rababa Johani achizi chinamato chitendero pakati pezvinamato nezvitendero zvakasiyana. Ichi chitendero ichi chemutumwa ichi chakasainwa kubva kuna Mwari iye musika vanhu pachake kuti nguva yevanhu vatema yakwana. Mwari iyeye ndiye akatisika, so haatitye, haatitye zvekutadza kutiudza patinenge taresva kana patinenge tagona. Zvakafanana nepamusha, vana vako vabereka iwa hutye kuvataura nemanditadzira sezvakai zvinoita ana amai. Vanototaura kuti musha muno ndakatadzirwa zvinoti nezvinoti, vachiitira kuti vana kana vachizenge vakura vasazoita ngozi mumisha yavo yemhepo inozofamba yemadzimbuya, nekuti vanhu vakazofa vasina kuyanana nekutadzira kwavanenge vaita mai vavo pamusha, vanovava nematambudziko makuru, inova ngozi nekuti amai yemutorwa. Uyu Gabureni uyu mutorwa kuvanhu, akabva kudenga. Zvino ngozi dzana amai dziri nyore, vanhu vanongoripa pamwe nemombe pachitsika dzichizezuru, vanogonongodzibhadhara yemombe itsika ndizandi kutaura dzichize muenzaniso bedzani, sekuti vanhu ngavanoripa nemombe, ndikutaura muenzaniso. Vanhu vanogona kunoripa varipa pachizezuru patsika dzavanenge varayiridzwa kune vanenge vatadzira varipa mhepo iyi inozorora. Ko Gabureni uyu kutadzirwa kwaanenge aitwa simba rehasha dzedenga rinozorodzwa nei? Gabureni ane here anouya achitaura kuti pakanditadzira apa pagadzirisei apa? Vanhu kana vachinge vapagadzirisa vanobva varegererwa neizwi naMwari vopinda mukunamata Mwari. Zvino kana vachinge vakasinhanira mukuramba manje kuti aiwa aiwa aya mazva makutaura ndezvematunhu mavengano evanhu, munenge makuita marema madzibaba, ndochokwadi. Mune makuita marema nekuti izwi iri manje haridi manje rinotaura zvarinenge rakatadzirwa, harirambidzwe nevanhu kutaura zvarinenge rakatadzirwa, harirambidzwe. Pamhiri pegungwa parakatadzirwa rakateimba nemavhesi nemavhesi musangano redu rababa Johani. Mhiri yegungwa vakandiramba, vakandiramba, vakandiuraya. Mhiri yegungwa vakandiramba, vakandiramba, vakandiuraya. Nekosaziva muchandiramba, muchandiramba, mugondiuraya. Izwiro rakatatiimbira musangano kuti mhiri yegungwa vakandiramba, vakandiuraya. Saka mukachitarisisa manje mhosva dzaKesari manje ezvi mabhuna akada kuuya pamasuo achiti anzi ndibatei pamusoro, ndibatei pamusoro. Type yevapostori manje vanoita somaitiro amunoita aya ekuda kuzviita kunge manambata sitereke musingadi kupinda mune zvinenge zvakatemwa neizvi, munopesana maa kuti taiwa vanhu vamwari ava vanhuwo vakatosikwa naMwari sezvinoitwa kumasinagoge kune zvinamato. Tati ichi chitendero chine tsananguro dzakatemwa maringe nemhosva nemhaka dzakaparwa pasi pano. Gabureni haasi kupinda mune zvatinoda isu. Iye Gabureni akatoti pane zvenyu apa hapana zvangu, asi pane zvangu pane zvenyu, saka teererai ndikupei zvenyu. Riri parebhora rakataurwa naGabureni mambo kare kare, izwi richiramba kuti vanhu vapinde mune zvavo zvavanoda. Ndosaka muchiona masangano mazhinji aparara nekuda kwezvinhu zvenyama zvokufunga zvokugadzira, chinamaro chekugadzira. Iri izwa harisi izwi retsitsitsimutsamutsa iri, izwi renzira iri. Ndosaka maiona vaiita vachitamba tamba pamberi paro raibva racheka misi, raibva raodza. Rakambozviita kuna baba Johani. Umwe murume anonzi Tswatswa akati ndiko kwababa Johani kacho, nekuti baba Johani akachiri mwana mudiki pakatanga kuita basa raMwari, akatanga kuita basa raMwari ari mwana muduku, asati atombosvika kana 20 years. Chiri chipoti, kwete chipoti rangadarika hake pazere rechipoti, ranga zere rechikomana chinenge chakutokwanisa kutsvaga vasikana asi anga asati asvika 20 years. Remember kuti Johani uyu akaberekwa 1 October 1914 akatanga kuita basa 1931. Calculate hai. Do the math. Itai mathematics. Itai mathematics yacho muone makora anga inawo. Saka mukakalkulata kubva 1914 kusvika 1931. Unoona kuti unopangidzira unoisa makore pose 16 and a half kana kuti 17. Ndomba akatanga kuita basa.
Zaka mwaru iko adi kuti isusu timpe zvekukombure na kana kuti zvekufara nazo. Isu iye ndiye anopega, ndiye anotaura kuti apa mandifadza vanhu vatema. Grow magona apa pobva paimbwa mvhesi akanaka. Sezvaiita Jacob kana vanhu vanamata zvakanaka, wainzwa voimba amen, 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 amen. Amen, amen. Kazi ngagume. Ndi mambo Jacob vainge vakutenda basa. Rakanaka tinereka kuti vatende vanamata zvakanaka. Sezvakaita kana izwi, izwi pa Jacob pana Benjamin vapinda munyika yemamurewa, pavakatsura murewa, murewa yakatenda izwi rikarova, vakati ndichataura mashambanzo, vanhu vakafunga kuti muviri wa Benjamin uchasungwa kutaura. Izwi rikazobata pana Aristia, rikatanga kutaura matare richitema zvido zvedare. A Benjamin ningoni vakati ndatenda tenda hekira irona hita tenda tenda kira irona izwi pana Benjamin vokwano gomo. A Benjamin marewa vaizwa izwi rinera, ndiro izwi ravainzwa rakapopura asidini, rakapopura abesta, rakapopura arizidia. Izwi pana Benjamin, izwi iroro ravainzwa a Benjamin rakapopura rakatenda kubasa rakanaka rainge richivakwa pakati pesangano nemudzimu unoera. Manzwira akanaka engoni akanzi manzwira akanaka erushanga. Izwi iroro rinobvumizwa kuisa ame, rinobvumizwa kutaura marabisha mune makuisa musangana rirambidzwe nemunhu kuti rizonzi ndime type apostle. Munozoti kana muprofita akapinda mukati mekutaura kumanyepo akapfugamirwa nedzimwe ngoni dzinotaura chokwadi dzakukrasha manyepo, munotanga kutaura tsanangurudzo kuti vaprofiti pupuranai pupuranai, vanhu vamwe vari kunamata tisiri rudo nemusa, kwakatanga tisiri rudo nemusa, tukadzi twenyu tinotanga kuimba runyararo runyararo zvisina nebasa rese muchirasa nyika. Kwete, izwi rinotenderwa kuti ritaure idi, ritaure chokwadi richiramba zvisirizo. Mambo Erija akati varatidzwi vekumaruva vanotaura zvekurima bedzi, ndinoti mashave pasi pano. Varatidzwi vemuguta vemaHarare vanotaura zvemarobots bedzi nekuti vakurira maHarare nyama dzavo, ndinoti mashave pasi pano. Zvino ine Erija handidye, handikurukura, handitandare nemashave. I'm true the one the Erija handidye nemashave. Izwi pana Adivon rimwe gore rakati vanoti eri eri sevane mudzimu unoera richiramba vanhu manyepo. Izwa haribofa rakapupura manyepo hazviite, uye harife rakaregedza kupupura idi, ende harizi izwi rekupupurirana pupurirana rinogona kusumuka. I think Afrank and Afrank rimwe gore pamusoro pegomo vakomana vemachinda vese vapupurirana pupurirana zvisizvo. Afrank vakasumuka nengoni vakati mese muri kuti yes yes, ini tiri kuti no. Vari one out ende ndovanga vari correct futi. Vanhu vapupurirane pupurirane vakawanda. Kuwanda kwekupupurirana zandi idi izvozvo ndozvimwe zvauraya sangana Johani Mazoi. Tinogona kusangana takawanda pamusangano wegore toswerera posumuka waprofiti 120 abva kumvuma abva kuguruve abva kupi abva murehwa abva dombochava abva negomo abva maHarare abva kupi wanin paki kuwadzana vese muchiti bandoko renguruve ndarepangidzwa. Umwe obva ati ndaona bandoko renguruve iroro ranzi ridyiwe musangano posumuka 100 vachiti amen ndazvipiwo. Umwe oti ndanzi chisunungurwa vanhu vatema matsanya nguva yakwana. Umwe osumukawo type yapostori wakaita semini ndimi muchati bandoko renguruve ngari chidyiwa musangano imi mahamba toprofiti tinonyepa tosumuka tokuti ndapangidzwa zvichinzi chidyai dziri chena bedzi idyai dziri chena uye dziri diki. Type yapostori wakadai ndimunotorwa kanguruve kachena koyereswa kunzi ndaiyeresa chidya yayera nekuti zvapupuriranwa. Aewa aewa hakuna zvinhu zvakambodaro. Izwa haribvumidzwe kuti ripupure zvisirizvo. Ndosaka mainzwa tsumbomutauro yaite handina mhosva neukuru hwenyika, ndinofa ndichitaura chandakatumwa. Vaprofiti vazhinji vaive kudivira amanuwere pakazonzi tinoda kugovana vanhu. Pane pamaa muchinyepa zvenyu makadzidziswa nemunhu anonyepa kuti vanhu vakagovanwa naJames naPhilip. Aiwa aiwa vakava nekunetsanawo kwenyama dzavo, havana kugovana vanhu. Vanhu vakagovanwa pakati paJames petsvimbomutauro naamanuweri pamusoro pegomo. Vanhu vaitenda kutsvimbomutauro vakadzi tinoda kugovana vanhu panyika, vanoda Diona ngavatevere. Zvichitaura mweya wematwins wanga washonga pane mutumwa wedu anga akunzwa zviviri, ombonzwa idi ombonzwa zvisirizvo ombonzwa idi. Wakanzi mweya wematwins netsvimbomutauro mweya unonzwa zvinhu zviviri, matwins anoberekwa ari vana vaviri. Nzira huru yekudenga yakaraswa nevakatumwa vedu vakatambudzwa nechiedzo sikuru.
chatino totiti kusitaura kutovare ururira sezitiri vana vavo isitiri vana vana amjiga wabereke vedu na namikiti vana vavo tukuvare urura kuizwi vanoregererwa tikavare urura asi tikazvitsvairira paspe carpet kana kuzviignora kana kuzviisa kure zvinenge zvichitaura tiri marema anoda kuchengeta zvakaipa seurema hwokutaura kuti Gabriel angowirirana nenyika yaakapondwa haana kuita zvekubva achifara nyika izvozvo akabva aine chigumbu akabva akagumbuka Sakafana na amai vanogona kurambwa vachino siyo kumusha kwavo vasina mhosva yavanenge vaita inova nyaya huri iyoyo mukati memusha menyu kuti varambirwa mahara saka izwi iri rinonzi Gabriel Mambo rakamhurwa zvakanyanya rakaitwa chinhu chisina basa so Gabriel vakamutora vakamupeputsa vakamurerutsa so iyari yekupenya kwavakatumwa amanowere vaitoti handizechero panyika ya kana ndisina kupenya ya yebaba ndipeiwo kopenya ya ndikonde nyika nedzitsiya sejuya sejuya Amen. Chinenge chichinzi sechiuya, sendi mambo jagopo, ndi sechiri mani ndi jagopo. Chinonzi sendi jagopo, kukunza rukunzo, imtaro English uyo rukunzo. Kuti sheri, zinotaura kuti shumba, pachi pashtu. Chipashtu chinotaura kwa Afghanistan uko. Izgrineri chitaura ndimi zaro zepasi za rakasika Gabriel. Chipashtu ichu, kana kuti chifasi, chipashtu cheku Irania, ne Irakia nyika dzakadzupurwa mbia ikano ikadzupurwa kunyika izo dzichiunzwa kunyika dzinodzivana matema ii nyika dzakafamba izwi pachinyakare kare chifumo chemakore akapinda saka izwi rikati se sheri man zvinotaura murume saka sheri ishumba Jakobo ndiyo mhondoro yevaIsraeri saka izwi raiti sechiuya pana Amanuwe rakanga richikudza umambo hwedare wamambo Jakobo Imi munova mazoti zvedarira chakopo ndezvakamurewa makuita china mari chakamurewa kutaura kwemarema ikoko izwi redarira mambo chakopo izwi redarira Abrahama Isaka naJakobo ndiyo mitumbi mitatu ndo majena ndebayo ndo zvakaita mitumbi mitatu makoma matatayo ane achitaurwa neizwi saka Amanuere so vakanga vachimba handisi chiro kana ndisina kupenya chavaiti kupenya chiko chinonzi kupenya Jakobo kati, Grasia kupenya, kupenya kwedenga. Chinonzi kupenya, Grasia. Zvino Grasia chiko, chinonzi Grasia ndi Gabriel Mambo. Chinonzi Grasia ndi Maikoro. Chinonzi Grasia ndana nekisenzi, iyo ngirozu huru zedenga. Saka Gabriel ngana ari kupenya, iyo Grasia, Amanuera vaitoti munzwisiso, andizi chiro panyika, kana ndichinge ndisina Gabriel. Gabriel iye ndiye akabva atsondo kotwa panyamweda. Saka mazwa atairenji, vachiti nyika yenyamweda itinodzidza kutambirwa kwemutumwa zvakanaka. Todzidza kuraswa kweizwi. Tinotodzifunda kuraswa kweizwi sei zvakakosha kuti tifunde kuraswa kweizwi zvinoita kuti tiwane materero tisazorirasa nekuti tikangofunda kutambira kwaJohani bezvinoregera kudzidza kuraswa kwaro tichitambira Johani tomurasa semarasira akaitwa panyamweda vamwe vanozwa pakutaura kuti mabhuru maira agona kugara mudanga rimwe chete mabhuru maira api mabhuru maira amunenge muchida kuisa musangano api Amanuere vadzorwa nababa Johani amikiri vadzorwa nababa Johani musangano Imburu rimwe chete rinonzi baba Johani raifana kuti riteerwe ipo pai richikudzwa kumuzera wakafanira wakakodzera iro ndora izotipa umambo mistake yamunoita vanhu vatema munoda imi kutanga kukudza nyama dzevanhu musati makudza izwi sezvo maakuita kuvarume vashanu Edward akasvika pakokora panonamati kwane tukadzi tinovatwa namata tikunoshaya zvekuita pasina chaanenge achimbotaura futi ikoko kuna vato kwamunoita miviri muviri waEdward nerukudzo rwomupa Edward dai mairwita kuna Gabriel maidiwa naGabriel zvokuti maipiwa rukudzo naGabriel zvokuti maipesa maamadzimambo sezvaakaita kuna Abrahama akakudza Gabriel haana kukudza mwari wabhari mwari wemubari mwari wevabari mwari wapatera patera aina mata vamwari wezvidhori Abrahama aitoshanda muchitoro chababa wake chezvidhori zvaigadzirwa zvinochengeta misha zvinoiswa pamagedhi zvinochengeta zvidhori patera akatambudza mwari nekunamata zvidhori ndo mistake akazoitwa nemumwe muprofita angari kwamurehoko
hanzi baba aribo akafa hanzi ezvimukuramba kundikudza nditori bapatera babo wa Abraham aifunga kuti aizwa kuti achikudza Abraham zvakanyanya aifunga kuti akati ndiri babo wa Abraham wana achatenda zvakanyanya iye patera akafa asingana mate mwari zvakanaka patera akafa akagombora Gabriel chero zvazvo mwana waka Abraham akagondera mwana marasi Gabriel ramire kuzvitaura kuti nyika ya patera ngaindinzwe kutaura kuti nyika yavanonamata mwari wa Bari mwari wevabari kuti Bari zvinoreva kuti vabari Murungu kamutiita baba anoti baba haafi akagona kuti baba anoti baba ndopasaka achiti bari anenge adati vabari saka haafi akagona kuti vabari murungu haagone accent kana kuti mataurire edeshona saka kana muchiona murungu achiti tswangirai asingati tsvangirai anoti tswangirai murungu uyu haagona kuti baba anoti baba saka achiti Abrahama asingagone kuti Abrahama murungu uyu Izvi Gabriel arairambidzwa kutaura shona kwavari arairambidzwa kutaura Latin kwavari kuno rinongotaura chi Latina kuno rinongotaura chi English ndosaka rakaimba be no reader this be that you have written it cannot be read saka pane vanjira kuti be no reader manyora zvisingaverengeke kudenga nekuti zvese zvatinoita zvinonyorwa saka kudenga kwakatanga kunyorwa kunzi machira matsuku mufananidzo panyanzvi zvakubatwa ndokuma kuraswa kwamwari panyamweda pakatanga kuti zvawaratidzwa vanhu zvinenge zvichibva zvavakwa pakuratidzwa vamwe vachava nepakuratidzwa vamwe vachafa nepakuratidzwa vamwe vachava nepakuratidzwa vamwe vachafa vanofa sei vanofa mweya yavo vakaratidzwa ubva wazvivaka vanofananidzi vakuru vanenge vachinamata mwari wavabari mwari wezvifananidzo Saka izwiri rakati pakutaura nekutidzidzisa zvarisingade zvakarigumbura panyamweda panofundwei panyamweda panofundwa kuraswa kweizwi panofundwa kutambirwa kwaro nekuraswa kweizwi kutambirwa kwaro kusvika kwakaita bachi wanu mukati menyika iyo achiti manditambira here mazobvuma here kuti ndabva kuna Mwari vakati hongu tabvuma zvikanzi munoda here kunamata vakati hongu toda kunamata zvikanzi mwedzi mutatu pamwedzi mutatu ndoda kuti munge marova makuva enyu nekuti kana munamata hamubvumidzwe kuchirova makuva ndakuchi kudzidzisa zvandatumwa nababa wangu zvaakandirongera akabva pavakaita bvuma kuna mata akabva atoimba kwazvo ngafarepiu baba wedo itase pasi panu Hei pasi nekudenga hei ari Ari royam, hei geraria ari royam, geraria ari royam, geraria ari royam, giroreya. Kune vanoramba zvinotaurwa namambo Erija kuti sengirosi panyika sengirosi kudenga. Ko Johana akareveiko kuti ngaafarepiwo baba wedu pasi sekudenga. Zvinoreva kuti pasi paite zvakaita denga. Denga nepasi zviyo chimwa chete zvifanane. Manamatirani tangirosi kudenga ana Gabriel vachinamata vachimuka zuva risati rabuda vachiedzera Allah kudenga. Zvive zvimwa chete zvinoitwa pasi pano. Ndosaka vanhu zuva risati rabuda vachienda pamuteuro. Ndazenyenyedziri kunamata. Nesuwo ndaza tiri kunamata. Zvakaimbwa nesimo mutaura pamusoro pegomo. Kuti vanhu ngavafanane nendaza yengirosi kudenga. Nendaza dzine dzichiita kudenga ngirosi dzichinamata. Nesuwo tichinge tichinamata pasi pano. Unotodzidza zvaunenge zvaunoita waakudenga. Haungoerekana wati tichanoimba hozana taapa chigaro chamambo. Uchiswera uchiteera munhu wemabhenguru wemafuta munoti anointing oil. Uchiswera uchiteera nyama dzevanhu. Uchiswera uchiteera vaprofiti vasina chavanoziva nokudzidzisa emanyepo nokudzidzisa ekutsvaga pfuma nekuromba pfuma dzepasi pano nemakadzi vepasi pano nembiri dzavo. Vasingakudzidzisei zvakaita maendero anoitwa kudenga. Zvinotaura kufa vanhu raswa haugone kuzonogona kugara kudenga nengirosi saka hauzopinda kudenga unofanira kutotanga watopinda muchikoro idegree remudenga arigonera agarika anogarika sei anonopinda kudenga ogarika saka unonogarika kudenga kana uchinge watanga wafunda dare ramambo Jakobo panyika pano dare ramambo Jakobo mitemo inopiwa musangana inoita kuti muone machengetere eizwi sekuti Gabriel paakakumbirwa naJakobo pafumba mwa uda kudzokera kudenga panyamwe datadzirwa mambo Jakobo vaka tunga
akaramizwa na Gabriel akati yote akutaura ndiri mauri ndo yakanzi nyenyedzi simabiona kuti sibabi zvinotaura Jakopo kuti yona zvinotaura Gabriel saka pakavadi kubatanidzwa ko madzimambo edenga humambo zedenga rizere humambo unonzi Gabriel humambo unonzi Jakopo ndo wakaita wati mukwati uchipfekana ikava nyenyedzi simabiona yona zvinotaura fata anochatisa vaprofiti na Jakopo ndiye Gabriel mambo uyo saka akatungamidza Jakopo mutemo wedenga kuitira kuti kanotaura anenge akachengetedzwa nedare sezvinoitwa president anochengetedzwa nehigh court yenyika neparamenti nyika dzemitemo dzinochengetedza president matongera anenge achiita achishandisa mitemo yeconstitution nezvipi ndo zvakafanana nehumambo waGabriel akuchitonga nyika akatsika dare raJakobho akachengetedzwa zvakare nedare akava ndiye akarisika namari baba kudenga dare raAbraham Isaka naJakobho iye akava mwana wedare ndiyo tsimbo inenge yakatakurwa naMose inonzi Gabriel mambo ndiyo tsimbo inonzi Raison yakaya nababa Johani saka Johani kuya kwakaita netsimbo inonzi Raison inonzi Gabriel manje yakabva yatadzirwa tsimbo iyo isati yaeresa tsimbo yaifanira kuti ierese madzimambo aMose naManueri kuti vagone kufanana naJohani sekuti ivo vaive vaduku kuna baba Johani vaive vaduku sa kuna baba Johani saka vaitoda kuiereswa nemisi mitatu kuti vafanane naJohani asi andina kuti vaive vaduku kwa TV so vanhu ndati vaive vaduku kuna Johani isu tiri vadiki kwavari vakatumwa vedu vakurusa kwa TV isusu vapostori saka vazhinji ipapo vanovapotsa vanobva vatora Johani vomuita kanhu kaduku duku neurema hwekusava netsananguro dzekudzidza kuti Johani raive shiripiti raive shura iye Johani ndara yakashure nyika Johani ndara yakashure nyika Johani ndara yakashure nyika Johani ndara yakashure nyika iye uye tenzi baba Johani akanzi namama Josefa anera baba Johani vanera moyo muchena wa Yesu mama Johani vanoera moyo muchena wa Yesu ye baba Johani Johani vanoera moyo muchena wa Jesu ndosaka pakaona kana vari pamhiri pegungwa vaiprofita kuti ari murumbwana iye yuyu anovengwa nevajudha apana munhu akaberekwa pasi pano akarurama sababa Johani muviri waManueri wakanga uchizvitaura Jesu muKristu pamberi pegungwa muJerusarema achiti hakuna akaberekwa pasi pano ane kuyera kunenge kwatenzi baba Johani zvino Betirema rikati Eriya ndiJohani mune ino nyika chinzwai kuti Eriya zvinoreva imba yemweya iri kudenga imba yemweya Eriya imba yemweya tigadze nhaka sekuimba kunoita vaprofiti Eriya imba yemweya tigadze nhaka Eriya imba yemweya tigadze nhaka imba zvinotaura chidziro chinenge chine marooms akawanda zvino imba iyi yemweya inonzi Eriya iyi ine marooms akawanda inenge ine imba yaGabriel ine imba yaNauriyeri inenge ine imba yaMose inenge ine imba yaElija imba yemweya Eriya saka Johani akapiwa simba rekuti aigona kudzokera kudenga nengerozi dzose dzedenga iye uye akatotiitira rudo akati Mwari handigone kutuka nyika iyi nekuti havasi vose vanditadza vandiramba nekunditadzira nekunditsungisa pakati pavo pane vamwe vakachena vatsvene saka anganzi naMwari wakubuda munyika yemadzimbawe sei akati baba basa renyu ramakandituma ndakuenda kunyika dzamakandituma nguva yangu yekuti ndirambe ndiri pakati pevazezura havari kunditsungisa saka ndituka nyika iyo ituke nyika iyo Mwari agumbuka izwi paari ituke nyika iyo izikanzi aiwa Mwari wangu handigone kutuka nyika iyo akatotiitira muteuro unotyisa rimwe rema rosumuka musangare baba Johani kudai akazorasika anhu aMwari ndipo washayatsana nguroku huri huremo honenge wakafundiswa une rimwe rema nekuti marema nemarema anokutaura nezvehurema rema rinogona kuudza munhu kuti kwasangana neshumba musango bata muswe rema radzidzwa nerema ratanga kumudzidzisa tukasangana neshumba musango bata muswe rinoberekwawo mwana roudza mwana iye kuti bobongo akandiraidza tukasangana neshumba bata muswe mwana aberekwa nerema iri rarema rechitatu ari kuzvikoro anodzidziswa vamwe muchikoro muclass room kuti unomboziva tukasangana neshumba musango uno ikaibata muswe haina zvaine kuita pane marema 4 tatopinda mufourth generation tichibva mufourth generation topedzisira taa kugeneration yechigumi nechiviri zvekuudza namanyepo ekunzi ukasangana neshumba musango bata muswe kunyepa ikoko kunyepa ukasangana neshumba musango haufa wakagona kuibata muswe
German Shepherd imbracha yema bunika penga ikalava apa uibate muskuyo. Apa German Shepherd is 20 times smaller than Shumba. Shumba inobata uhuro jibu buffalo jiwira na yopas. Ontaro tiyo wako unobata Shumba muskwe. Vashi, Johana Masawai, Johana Masawai. Ferevere bachipostori tinotaura na chokwa ari chekuti vakaramba izwi azvimbova zvakashanduka nekuti maita mafe kana kuti mapupururana kana manyeperana masangano matima ndakakurira masangano nemararesu takaona muchinyeperana izvi zvinotangira pane vanji zvinotangira pane vanji tinotodzokera kune vanji ndaiti mwese achifuga mupane vanji zvekurasa nyika musingatsvage nhoroondo yeizwi kuti izwi iri parakatadzirwa panyamweda rakaenda kupi. Munoenda ikoko kwarakaenda rokufundisai kuti izwi iri rakauya zvinoti. Auende kunotau kunobvunza munhu ari mujeri mararamiro akanaka. Unobvunza munhu asiri mujeri akasununguka ari kugara kuBorodale Brook kuti tinorarama sei zvakanaka. Unobvunza munhu ari kuGlen Lawn. Auende kunobvunza munhu anorarama ari mumatapi kuti upenyu hwakanaka ndi. Ungaenda mubare mumatapi mweme kuti ndauyewo pano pamatapi kuzobvunza kuti rugare ringagare sei. Zvinotaura kuzunga ire izvozvo. Unoenda kuno Beverly Hills. Unaenda ku Monte Carlo. Unaenda ku Saudi Arabia. Unobvunza ma sheikh kuti rugari rwakaita sei. Vanhu kuudza rugari. Vafanike vari vaivo vaye vakapuwa rugari na Muhammad. Akavadzidzisa Ramadan. Akati munoteura mwezi woga muchisanya muchisunga umwenda ura muchiteura muri kumeka munenge muchiteura Ramadan. Amudye munosunga ura muchizvipira kuna Mwari. Havana zvina pasa na mamirioni ya mabirioni ya mwezi wakana wakwana unona wachisia pfuma yao zhinji wachienda pa Uranda wakuteura wachiteura misapa mkuru mkovu yemi na matosa Abrahama waka zifunda na kuna Gabriel pana Muhammad Jesus wa Mos nyika ya Mos saka izi vino Gabriel rakata andifenda kwa kanganwa wa Mos itsinga ya Abrahama sakuta Ishmaela abere kwa na Haga na Abrahama Haga ikaze ni edu munu mtemo wemi jipita uyu aroro wana Abrahama. Abraham akarora munhu mutema ipo paya anonzi Hagari. Hagari. Batereji, Hagari pamusha. Saka akarambwa pakasarasara. Amai vakasara pamusha. Pakasarasara. Ndo amai vanosara. Uri kuzvinzwa here batereji? Muka apa, pamuke, muka uri muguva wakafa mupostori ipapapo. Saka Hagari uyu ndiye akaroorwa naAbrahama. Abrahama amuroora vakabereka Ishumaeri. Ishumaeri ndiye ateura muteuro pachikomo cheDisney achibatsira baba wake Abrahama kuti Yesu kuti Isaka aberekwe. Saka Ishumaeri mbiya iyo hero yakanzi nyenyewa ikuondohewai. Ishumaeri naIsaka muzera umwe chete imbiya mbiri dzinobatanidzwa rovabhora rinotambwa nevanhu vatema pamutambo womuteuro waAbrahama. Ishumaeri uyu ndiye aberekwa naAbrahama. Gabriel nakati kuna Abrahama potaneko indi potaneko tonosangana. Ishmaeri achiberekwa neAbrahama enda neoku. Isaka achiberekwa Gabriel enda nekuku. Saka vambiya mbiri dzakabatanidzwa. Saka makaona asidini vakapupurwa nengoni na Benjamin kwane Gomo. Vachinzi vane ngoni dzerushanga. Akapupurwa na Bios. Achinzi uyinde Elijah kana nguva yakatanga muchaiwo muchamuona. Akapinda Bethlehem achimba Ishmaeri Isaka yera. Ya Ishmaeri Isaka yera. Dasi ndinengona atapina Bethlehem. Hey Ishmaeri Isaka yera. Ishmaeri Isaka yera. Ishmaeri Isaka yera. Saka Ishmaeri ndiye abereka 12 vekwa Ishmaeri. Ana Shanima, ana Maina, ana Hingra, ana Zagoa. Gumini vaviri vakanzi neizwi Heshanima Maina Hanifi Heshanima Hemaina Hanifi Baba Shanima Maina Hanifi Heshanima Maina Hanifi Baba Shanima Maina na wao anifie Heshanima Maina yeu anifie Baba Shanima Maina wao anifie Heshanima Maina anifie. Amini. Igumini vaviri vakwa Ishmaeri vaberekwa na Ishmaeri
zvichiitwa nekuyera kwaGabriel. Saka izwi rakati handikanganwa tsinga yaAbrahama. Nekuti Ishumaeri tsinga yaAbrahama. Muna Ishumaeri mabuda 12. 12 obuda muna Ishumaeri ndo vabereka maArabhu, vamunoti maMoslems, maMuslims, vaArabhu venyika dzana Kuwait, Abu Dhabi, Saudi Arabia. Ndo venyika dzevaMosa, vana vaIshumaeri. Saka vana vaIshumaeri ava Gabriel ana kuvakanga kuti vakabva muimba yaAbrahama. Saka akabva avatumira Muhammad. Muhammad akabatwa naGabriel achitofudza makwai. Aitofudza makwai zvakari mufudzi wemakwai musango mudesert achi akabatwa naGabriel akadzinyora akati handigone kunyora akanzi unogona. Vatanga kutogona kutonyora ipa pakatanga akati kose chishiri piti so naGabriel. Saka vakanzwa izwi richiuya kuno kuvatema rakaScott. Ichi chinamato. Chamuri kunamata Neve mirie gungwa Vagambo chinamata Amini Chinamato chakambona matu kwa neve arabu pa miripe gungwa Vaizizi isi kwa neizwi Sino imi vanu vatema makadiwa na baba Makadiwa makapiwa izwi Izwi rie makaritazira zenyu Maritazira makula kuchipa Gabriel nizu kutawura kutusataura kututaka kutazira mazibabu Makambo ritadzirichi. Makambo mponde leiko Gabriel. Ano tutaura nuna zake. Gabriel ndo taura chigumbu chake. Gabriel ndo taura akaitwa rombe. Gabriel ndo akaitwa rombe ni vanhu vatema. Ye mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Wanditambutsa. Ye mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Wanditambutsa. Ye mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Mutamba we rombe. Wanditambutsa. Ye ndizi rombe. Ndiri ngoma inorira. Icharira mune inonyika. Ye ndizi rombe. Ndiri ngoma inorira. Icharira. Ari ramune inonyika amini munozviziva here madzimambo kuti kune zvimwe zvivi zvakakura kudarika zvimwe zvivi baba Joseph akaona muzulu ku South Africa kwakapomba nemuzulu musikana mpostora akapomba nehama yake kana namainini vake munina wamai vake chiricho zviri izvo zvizvi kudenga zvinotongwa zvakasiyana apomba nemusikana akaita laka anogona kuregerwa namwari anogona kuregerwa asi anogona kuregerwa namwari apomba namainini vake munina wamai vake munhu iyeye anogona kuregerwa namwari chino chipini apininga nzira yekuenda kudenga aita chipini chinosemesa denga saka makwana vadzidzi tsika dzevazezuru dzakachiwa nababa Johan saka akatanga kupinda mimba yevazezuru akaona kuti munyika iyi ndogona kuchengetwa so asina kunopinda mumamarudzi nekuti mumamarudzi anoita zvipini zvezvi zviri nemakaradhi zvezvi kuti anenge vanodana nemakazeni avo zvezvi izvo zvezvi zvinogumbura mwari zvekuti ndingochipomba hanzvadzi yako saka takakutaura takakura zvezvi kuti zvizvi zvakaenzana navo mwari haizera ramune muri vashe mune muchiri nduku-nduku pamatare kune zvivi zvinotadzisa mweya wevanhu kuenda kudenga zvakafanira kuponda izwi zvive zvamunoda kuita zvamunoda kufurira nekuponda uprofiti moti tabva taona mufiri izvizvi vashe nekusaziva muchandiramba muchandiramba mugondiuraya musi wakabayiwa damuretayaso Maria wakachema uyeye Maria wakachema yeye uyeye same level yekugumbuka kwaGinathio wakati makagumbura izwi pamakabaya murumbwana pagorogota nhasi uno makari baya pamisi mitatu vanhu vatema izvi kunobva kuti musi wakarambwa mizi mitatu Maria wakachema uyeye ye Maria wakachema uyeye ndochikupa ichikoro vanhu vatema mukabvunzwa munoti ndisendi Peter akadzidzisa kudaro apomba vasikana 12 neura aramba misi mitatu apomba vasikana 12 ari nani pana aramba misi mitatu ndakuchikupa ichikoro chekudenga pano zvakaita
kabre nane era kabre nane era kana usinga pombe unenge usinga pombele kuti unenge uchikoshesa Gabriel ndosaka makaona akaiswa pamitumbi mitatu yekunamatwa kwaMwari Mwari baba Mwari mwana komana na Gabriel yekuna baba nemwana komana nae Gabriel mudzimu noyera wanzi unoyera zwanzi unoyera mukabvisa kuyera musangano kunonzi Gabriel chero mukasara machengeta mutemo wekuti usapombe sezvinoita vaRoma havana Gabriel mutemberi mavo chero vasiri kupomba havasi kuenda kudenga sei nekuti havana Gabriel mutemberi mavo taurira vakuros nevaEmilia nevaRoma vanamati sekuti havaende kudenga asi kavanenge vasingapombe vanavo asi kavanenge vasinga bate mishonga vanenge vachitonamata vachiti tirikunamata kutera Jesu Jesu anovhoto ni Jesu asi havasi kuenda kakudenga sei nekuti havana Gabriel zuva raunofa vashe imi baba Sara zuva ramunofa imi asi baba Sara imi pamusha penyu tinotoimba yemutungamiri Gabriere mutungamiri Gaburon mutungamiri Gabriere tungamira yamutungamiri Gabriere batungamiri Gaburon mutungamiri Gabriere tungamira yamutungamiri Gabriere batungamiri Gaburon mutungamiri Gabriere tungamira tinonge takatakura banda renyu tichitiri pamusha penyu tichifamba izvozvo tichibva mama muri mukicheni yechivanhu iye tichifamba tichienda kuchidza kuguva tobva tapfugama tita silent pova chedzerwa zvakare yamutungamiri Gabriere matungamiri Gabora matungamiri Gabriere tungamira tinemba katatu toti rwii zvakare tita silent pochedzerwa zvakare yamutungamiri Gabriere matungamiri Gabora matungamiri Gabriere tungamira amini tosukuisa banda renyira munenge makarara arise boxer ndikutaura banda chibanda chizvimapango zvatine takarukanisa nemakavi mune makarara ipapo makaputirwa nemachirenyu tokugadzika pamusoro pechidza ipapo musati mapinda pasi muguva tinoimba mutungamiri Gabriel iyi motaura kuti nyaya yekurambwa kwa Gabriel nemisi mitatu iyi haisi nyaya yakakosha chakakosha kuwirirana mafriendly match amune muchitaura pamberi paGabriel nayo madzibaba izwi rakatadzirwa madzibaba mukadzima light mumba menyu mukaita rima madzibaba ako hamufambi murubi imomo ndakutofanira kutondiona chete ganditoona chete nekuti mumba mangu muno ganditoona chete madzibaba munongodhumira muchidhumira mawadrop munotongodhumira makadzima mwenje makadzima light mumba ra yaimba ine rima munotodhumira munotanga kuti vakazvifananidzo makubatisa vanhu machira matsuku muchidzidzisa vamasangano kuti jira iri raishandiswa naAmos rinobvisa mashavi muchidzidzisa vanhu kubata mufananidzo iro izwi rakati ndiri mwari chaiye handizi mufananidzo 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 makudzidzisa apostori kuti vakatumwa vaiveza muchinjiko uyu vaprofiti ngavave nemuchinjiko unona waitswana naamai pabhandi pasaidi pebhandi pagemenzi apa muchinjiko wokuveza izvo zviye zvakarambwa nachakopo ndo zvifananidzo zvainzi bino ridha uye chipiyaniso chatimbo chitaura nai baba Abrahama hachina kusungirirwa yeso here achipondwa banda irori yechinjiko icho chechimuti cheginatsio pamusoro paindida yakataura kuti ginatsio yakati kune mbiya izere ropa munozviziva here kuti zvinogumbura mwari zvamunoita izvi kuvaka chimuchinjiko muchiti vanhu vanamate panopa munoziva kuti pakaurayirwa yesu here saka munoziva here mukapfeka muchinjiko wemuhuro mune muri vaurayi vayesu mune muchiti tisi takauraya yesu vachena vanopfeka varoma ndo vakamuurayaka imhemhererodzo dzavakatora kuizwi iwo munhu mutemo iwo waitopondwa ndiwe wotanga kupfeka mupaka pawakaponderwa uchifamba uchiti iyesu takaponderwa apa wakabata chibanda cheche iyesu takaponderwa apa idambudziko urombo ukuru pasi sekutaura kwaGeorge vakati urombo ukuru pasi zvivendekete nezvimedure ndaGeorge ava vanhu vatema hamini zvavakaita so hamini zvavakaita so vanhu vatema vanhu ngavamuke uko muka uri muguva wakafa kana uchiri kubatiswa muchinjiko wokuveza wakafa kana uchiri kubata machira matsvuku egreen neyero neepepo wakafa machira eblue anotaura mweyenjuzu machira egreen anotaura kuti nyika inenge yakusangana nemagutwa aya zvireva kuti ngarichitsvagwa
green inotaura maguta sezvo zvinoita kukanaya mbesa chibage chinoita green saka uchiona waratidzwa unoratidzwa munda unenge wakasvibirira kuita green ndozvo zvinezvi chireva bedzi saka muratidzwa pamaso wepenya akati rufaro kwamurinda raratidzwa jira regreen rakashongwa nemuprofita ari kutaura nemweya uyu muprofita ngaabvunze ngoni ngoni dzinova dzamutaura kuti zvinotaura kuti kana mara zvakanaka zvamuri kuita pamaso wepano ndaona paita magutwa ndaona vanhu vaitwa zvitero vachiyambuka matambudziko avo vachisangana nemagutwa vamwe vachiona zvipo zvepfuma chaivo vakarima minda yavo zvakanaka ndozvo zvinoreva kuti zvirapanurwe chiratidzo ngachirapanurwe chiratidzo ngachisavakwe musave matera nemakapenda nematera makapenda vanoveza muchinjiko wekuveza kuna vamiriro mweya pasi rose masangano matima nenyika vanotofunga kuti anobva akomborwa chaizvo kana akaveza akaveza muchinjiko iyeyi unenge uri muurayiwe izwi uri kugumbura Gabriel kudenga iwo miriro mweya iwe uri kugumbura Gabriel kudenga hakuna kuveza mwari Yesu hachisi chimuti paakapondwa pamuchinjiko paaitopondwa aitopondwa kwaisava kufara izwi rakati majudha zvamaita zvekuponda Yesu izvi zvichave muropa renyu nevana venyu maruti majudha akati mhosva yacho ngaive kuropa riri nevana vedu pose pose ndosaka mujerusarema muri kubvira moto nhasi munonganduma moto mazuva ose mwari baba akagumbuka kudenga nekubayiwa kwajohani kudamburwa musoro kwajohani nekubayiwa kwayesu akati nyika ino dhaiko renda unoipunza enda unoparadza dhaiko rachibva atsvima zuva kwakaone mazuva matatu eusiku usiku nemasikati wakave usiku nyika yatsima nekupondwa kwajesu nekupondwa kwababa johani zvinoi munoda zvemasinagogo sinagogo munei mangu kuti kwakadzimwa nekuda kwekupondwa kwajesu bedzi nekuti munonyepera kuti hamudi zvemabhuku muri masinagogi akaya kumasowe hamudzidze kurema kwajohani kupondwa kwajohani kwakagumbura mwari zvemuzera wakafanana nekupondwa kwajesu pose pose johani namanureyo mapatya izwi pana hadhioke rakati bhoni rishayemozina ginatsio ndinoti mozina yesu mapatya ndosaka vese vaina edha dha zvinotaura mwari baba saka uchiti edhamureta yesu uchiti edhampes uchisa dha dha ndimwari baba edha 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 momomo ndimwari uyu zvinei imimi marema muri kuparidza matima nenyika muri kuita chijesu jesu chekugadzira chechisinagogi sinagogiso sandizvo panyamweda pakaimbwa hapana mukuru panyika hapana mukuru panyika Abhurama mukuru kudenga Abhurama mukuru kudenga yera yera Maria yera yera senjiva hapana mukuru panyika hapana mukuru panyika zvinotaura kuti mujohani masowe Mozisi tinomisa muzera umwe chete nayesu johani tinomisa muzera umwe chete nemurumbwana nemurumbwana tinomisa muzera umwe chete nababa johani regai munzwe zvakaimbwa nemurumbwana achikudza baba johani kuti vanhu ava panyamweda ndeva baba johani vanuva johani yeye makange morepo makange morepo ime mosipo ati vanhu vani ati vanhu vamanuwerere murumbwana paimba manuwere panyanja ati vanhu vamanuwere akaimba vanhu vajohani yeye makange morepo makange morepo ime mosepo vanhu vajohani yeye makange morepo makange morepo ime mosepo vanhu vajohani yeye makange morepo makange morepo ime sepo vanhu vajohani makange marepo makange marepo emamosepo parikunzi vanhu vaani kwapo naidhiniwe naidhiniwe mposoro wababa johani waitwa bunhu wababa johani vanhu vajohani makange muripo makanga musipo zvinotaura vanhu vasina kubatatsana nguru dzakavako nemutumwa wavo akauya pamberi pavo vamosi vose vanokudza muhammed ukatoendeko uchindiri mutumwa pamberi pavo vanokutema nematombo kusvika wafa sekuti vanodzidza kuti unouyisa nhamo munyika dzedu zvino munyika inei vanhu vatema vanhu vari kubviswa kumutumwa so vachiiswa kuchijesu chiri kugadzirwa chavanamakandiwa chijesu jesu chisando bigas chisando dairona chibari jesu chijesu chevabari ba jesus bari jesu manuwere wechokwadi wekudenga murumbwana akati vanhu vajohani yeye makange mare akati vanhu vajohani kureva kuti mutumwa wedu nditenzo baba johani ndiye mutumwa wenyika ino yevanhu vatema akaimbwa naGabriel muBetrehema yemambo wedu ndijohani wakadzika neruvheneko yemambo wedu ndijohani wakadzika neruvheneko ndiye atidzorera amudyiwa ndiye adzora amikiri ndiye adzora vapostori vepanyamweda baba johani anera era era baba johani anera mwoyo muchena wajesu
Shiri pitiro. Raka sikwa kunyanza dzemweya. Aka garari kuchupikirwa. Baba Johani. Runyararo wedenga. Kuyera kwedenga Baba Johani. Ndiye akatumwa ne idi pasi. Aka tiari kumatare rimwe gore. Aka ita sa suwa mudari redenga. Aka gara pa. Mchigara cha maraka suwa. Mabagati chicha itika. Chigo erija kusuwa masuwa ila wakaita. Chika nito tenda baba makasika zose pasi. Asinda wana pasi na idi. Aka vapatu wa chifa kandu wa pasi. Kutinda tenda. Namba na mkanda pasi papa kuti pasi pawe ne idi. Anurema yewewe aswa kutamba naye Baba Johani. Vese waka poka na Baba Johani zwa waka ita shaka Roma. Vese waka poka. Ngoma mnyike Tanzania paka nisana na Baba Johani achiwa sandu zira kure. Akanza hafa haka itonga. Haka hafasa na kuitonga nyika ino. Yaka vayanzi cha tongwa ni mdiki kwa hari. Azo kutamba na it's quats kwa zakati kajohanaka akati ndiudze zvino zvauri muprofiti ndinogarera umambo zvikanza ugare iwe uchagadzwa umambo asa uite makore manomwe iwe 7 days sadzakwana tsikwatswa akangafa kuma 2 day uko ndi Baba Johani anera pauyo mchena wa Jesu akati nyika ino zvamuri kundiita muchindisungisa muchinditambudza muchindisungisa ndichakusiira ifaro ndichakupa ifaro muchatambudzika munyika ino yemadzimbawe chichakaitika. Chikwa chakaitika na kumpiwa ere mugabe. Yeu ya itonga yeu ya ita zanu na safaro. Kana mkombi wa ito sataura nezake. Uru mbamako waka kia ma security gate. Mreza waya. Usatu watawara sa mugabe ni muri yako. Wa ito cheo kacheo kutuwa sata hapana haripo ere. Uru mbamako yeu ya. Faro. Faraun. Faro ataka piwa na Baba Johani. Netika zenu zisina kukwana za hii. Zahidu kwa na masabu kukwane wanji. Zekwenda kuna uripota kwa warungu. Kutumu na murukusa kari papu. Achimu sungisa. Kuchika uti vana kukwana kukwana kwa tora umambo wawo. Hakati na hivana matema. Muno ndi sungisa na shakuna mata. Pana anda tora mzimai wake. Ayu unguza ni kuchema. Muno ndi endesa na majeri matrongo. Pana anda tora mzimai wake. Pana anda tora fuma yake. Hana kuchika kana ne sadza jairo panyamwe na iramba kuchika sadza jaira haichika uchiwe. Haichika uisa zendongwe. Haichika kapandele ke uchi. Haini wamvulota 90s asina kuchika. Iye uye mumtaura kutaka rasika iye uye marema. Muri marema akumana. Marema ye paspano wanime. Nyika ino wakazi hanenge magaratia zirema. Hanufu wa singa zile. Izo ozo ndota mziko guri yo. Bachena wane mhosa yekubaya izi kwekuure murumbu kana yekuure ya bajwani. Isu tine mhosa yekutengesa watema. Tine watengesa. Ana Judas Iscariot manu tengesa izi kwi. Manu ramba izi kwi. Wachifu wari tengesa. Ndiyo mhosa uhuri yevani watema kutengesa. Yaka tonyoro kwa hii. Iyandu kutawara mhosa yekanyoro kwa ni ropa. Yekutengesa izi kwi. Kupira mkarari ya mcherusari ba. Posa posa yewe munu mtema yaka tengesa. Saka wanu mamwari, azidi wanu wane, wanoda kuti wauze Gabriel ni pekutu Samuila, Gabriel, Samuisa za Gabriel ni gazi taurwe. Izi kutaka tote mwana sinamai, hejinyarara, he mwana sinamai, chinyarara, he yao, au, chinyarara. Misozi ya Gabriel ni gazi che, makapangis kwa monsi pari manji. Mwana sinamai nerera ndimarute, anditambuza. Waprofiti wanumona jimuna masiriri ni achi jambo wana waprofiti zino taura kutinya yake mizi mitatu wana ikanjira kanjira kure zino mwanasi na maichi nyarara waparizi na waparizi wanengu wachitaura mizi mitatu wanengu wachipukuta msozi ya mwanasi na mai wanengu wachipukuta msozi marute ya mwanasi na mai anuwa gabre ni mambo saka kana wanu wachipariza mizi mitatu sasa nukitu wana St. Peter wanengu wachipukuta msozi na msozi ya gabre ni mambo wanengu wachiti mwanasi na mai jinyarara yai mwanasi na mai ya jinyarara yai ya uu awo jinyarara yai ya uu awo jinyarara yai mwanasi na mai ya jinyarara yai mwanasi na mai jinyarara yai ya uu awo jinyarara yai ya uu awo jinyarara mwanasi na mai nerera ndimarute ndiye Gabriel mambo uyo akarambuka nevabereki vedu panyamweda akarambuka baba wedenga mambo wedenga mutsimu unoera wakarambuka wakatorwa akaitwa chinhu chisina basa so
Saka anonyaradzwa nevapostori. Kana aJose voparidza misi yaGaborona, anenge achipukuta misodzi yaGabrin. Kana aErnest vakaparidza misi mitatu, anenge achipukuta misodzi yaGabrin. Kana aEverita vakaparidza misi mitatu, anenge achipukuta misodzi yaGabrin mambo. Mwana asina nyaichi, nherera ndimaruti, akapangidzwa Mozisi panyamweda. Zvino mukati Gabrin misi mitatu ngaisataurwe. Mune muri vaurai veizwi vaJudha, vapondi veizwi vasingade misi mitatu. Vada kuswerera nhau dzeshandiro. Johana maswa ina uvhurwa shandiro yakavhurwa kuti namate mwari mupenyu unopona akauya na tenzi vabajohana tenzi vabajohana akauya na Gabrin mambo ndiye waiti mweya mweya mchenu zotishambiza ndi Gabrin wakanzi mweya wababa Gaborona ndidzo ngoni dzakabva pacha peta dzakabva creations centenary misi isina mavambo kana magumo yakabva chapeta yaida kusikopetera misi isina mavambo pasi kuti murarame nekasika gomesa Gabrin vamamuramba ezvimakufa muchimuka zvipoko masango Suma poko suma gemenzi, suma poso suma kwenye kwa umakuwa. Nitu makaramba Gabrin, misisi na mavambo kana magumo. Saka makaramba mchita suma muruku itesu, mkufa mchita suma kumani. Saka Gabrin pari, mutuwa gay. Tino tende.